Positive Talk is the name of the program, and this week we are continuing from last week where we're looking at the issue of adolescence and HIV. And today I'm with Natasha Chuma. Natasha is now 24 years old. A lot of us, we always wonder, munhu akazvarwa ne HIV anozorarama here? Anokwanisa kuita mwana here? Anokwanisa kuita boyfriend here? Tine mibvunzo yakawanda, and vazhinji tinenge tichingofunga kuti mubereki akazvara mwana wake neHIV zvinoreva kuti mwana iye hambokuri, hakuna kwaanoenda. Asi Natasha nhasi achatiratidza isusu kuti aiwa, unotorarama upenyu hwawo hwatinogara tichingonzwa, kana taimbofunga kuti aiwa zvinongotaurwana naChiremba chete. Nhasi tichazvinzwira. Natasha, tinokutambira Positive Talk. Aiwa, tokuchingamira. Ehe, tikuda kuti iwewe Natasha, 24 years old, iwewe wandudzwa kuti wakazvarwa neHIV, tipo nhoroondo yeupenyu hwako. Alright, ndonzi Natasha Chuma. I'm 24 years. Ndingangotanga kuti kukura kwangu nendiri mwana uyo aingorwara rwara. Ezi kuti isusu vedu tiri maMuslim, saka ndaiti ndikatanga kurwara zvongonzi maMuslim kumba kwavo adya nguruve, adya chii, ndobva ndiendeswa kana kun'anga kana kumaprofita. And then mama wangu akazoshaya 2003. Vashaya 2003 nekurwara rwara, hama dzaamai chedzo dzakatadza kundigamuchira kuti ndinogara kupi, uyezve ndiananga nditoro kuti ndogara naye, achingoti anozotifira maoko medu. Ndofunga gogomai vaamai vangu ndovakazozvezvengoti zvakangomanikidzwa ngonzi ngaangosarawo zvake. Pandasarawo ndichigara ipapo, but after ndofunga ndingangoti a week gogo vakatanga kuchinja mind, vachingondituka vachingomaivamai. In fact kuti I grown up ndisingaze hama dzekwababa, takangokura zvonzi baba vakashaya tichaenda. Saka gokubva ngotangangochinja ndogoko here vaenda vaisindida. And then vaiti vakabuda kana kuti vada kunovangoti ndida kubuda, vosiya vakiya madosi ese. And then ndoita kana kuti 1 week ndiri panze ndakagara ndichidyawo maraini, vakangouya chete vakangonzwa kuti vengai Natasha adya kwakati. Vaibva vatanga kundirova zvezvokuti ndaishayozva kuti ndatadzei. And then ndakazosangana nemwe shamwari yangu yandikasangana nayo. Vanditi ashamwari, ini ndosichoshe ndaenda sei yandikusana naye kumba, let's go to kutidogara mustreet. Ndakati hausikona kuti bad idea here kuti tobva taita mastreet kid hazviite. And then we walk from Potter Farm to ndofunga ini nekurwara ndakasvika handichanyatsoziya zvangu, but ndakasvika pahafu mwangu vanditi chisara kuzva uchakwanisa kuenda sei kufamba. Mwangu bva akontinya nejeni rake akafamba akasvika akaenda, handa kubvira ndazomuona ipapo. Ndofunga ndida kungonanairawo ndichitoo ndikasimba ndonanaira. Uchienda kutown? Chienda Muharare town CBD. And then ndakasvika ndatanga kutogarawo, tasangana nevanozviti ndo vemustreet imomo, vatagara imomo. Nezvokuti ukatora cardbox rako neplastic wada kuzvipfeka, vanouya manheru vaivaibva vati ndipe kunoko. And then you sleep usina kana chawakafuga. Vandagara, in fact I can say kuti ndakagaramo 2 weeks 2 days ndiri mustreet. Vakangouya mumwe murungu akangopfuurawo ndangoti rege ndimbogara pazuva, because ndinenge ndakurwara plus chikafu chemubhini chausati wajaira. And then murungu aibva apfuura, nekusagona chirungu ndaingogona fine thanks. Saka apfuura kudaro nekukurawo, taikura chinzi varungu vanocheka vana, vanouraya, vanopfuura vanhu vepfuti, vakakuhondo chichitongoudzwa. Saka vaingoona kunge murungu munhu arichi ari bed. Murungu yabva aenda, aenda ndofunga pakangopera an hour bva adzoka ane mumwe murume mutema. Murume mutema bva asvika, simba rekuti ndisumuke penge ndakagara nendisina. Saka murume ndaka akati anousatizi hako bva agara neni, bva handita counseling ari ipapo. Ndikati inini kuda ndiri kuda, because upenyu hwemustreet munhu mhasa sei hausikundibvira, but munhu wamuinayo wemuchena uyu kuti ndiende nemi munenge makutonondiravati vanoda kuenda newe kupi kunogara navo, because vakanyatsondirealiza kuti inini handizi mustreet kid but pane something happening chiri kungoitika behind inini. Bva vanditora vandaenda navo kumba kwavo, ndofunga bva ndagara kumba kwemuamerican iyeye. Ndofunga 2 days ndakudyawo chikafu chakanaka, ndakarwara ndarwara bva ndaadmitwa kuparenyatwa. Vandagara for 6 months if I am minimum ma days andikagara muhospital. Yes, I was walking neuche ipapo nenda kutofamba neuche ndakusokwanisa kufamba. And then murungu yandi chiri naye ndiaindiendesa zvese gogo kumba, handizivi kuti venge vachiri nekee kuti munhu akaenda kupi here kana kuti watefa. Ndatanga kugara nemurungu iyeye, ndagara naye ndofunga ndapora.
ndakunzi next week ndakubuda muchipatara vandakatanga kufunga ndakati ivai ndidzisa mamwedzai kuti ange kucrash kuti ndikase kucommunicate nako ndabva ndamubvunza ndikati saka inini ndiri kubva muno muti kudzokera here kuna gugu kana kuti chii zvikanzi wai wadaro ndikati mukandidzosera kuna gugu I'm going back to the street and ndakutotora something chekuita sei chekunwa muti ndiite sei ndingofa zvangu and then ipapo ndopandakavandita ano ndiri kuenda newe kumba ndakanzwa kufara ndiri muhospital imomo ndopandakatestwa HIV ndopandikabva ndoka ndiri positive havana kundiudza ipapo vataenda kumba vandanogara yes I live a good life ikoko zvokuti ndinge ndisingatombofungudzira mhomho wangu vakafa kuti kunze kune chii vachindibata zvakanaka vavazonditaurira in a good way vandazvigamuchira and then vakuti vakudzokera kumusha kwavo varungu vaye here comes the problem ndakuchanga kufunga bvangumakore mangani ndaenda ne 13 ndakuenda form 1 and then vavanditi takudzokera kumba unesitakuta sei takudzokera kunyika kwedu hauna passport hauna chatisiwechi saka tongokusiya tokusira vanhu vanokubhadhara school fees and then vandadzokera kumba yes from the start zvezviri right because vanga vasirwa mari vasoambuya ehe gogo vasorokuti vanotora chikafu but nhau iri pone kuti ndakatanga kukurawo zvokuti musikana ndamusikana wokuti akuonekerawo twakumunoti akupfuro neparodhi and then ndaiti ndikabva kuchikoro ndofunga pakaitwa pakapwanyirwa mudzimba 2005 saka tine takavaka zvimaplastic zvidiki saka mapiritsi angu ndaimona ari ipapo padenga ipapo achipiswa nezuva saka gogo ndaivabvunza kuti kochi zvanzi zvinoshamisire chi kuti hauna aids saka ndakatanga kuzviita self stigma kuti inini ndiri nothing pachi panyika ndiri kuraramire chi yes kuchikoro ndakaenda ndikazogumira hangu chi form 3 ndofunga ndagumira form 3 bvandaono munhu akandishanyirawo achiti abva kuafricaid ndikati zvikabva aditsanangurira upenyu hwake kuve open nemunhu wangosangana naye zvinge zvisingaite kuti umudzo kuti mararamiro andikuita kumbawo zviri sei ndikati zviri right vanamba achingondishanyira munhu iyaye and then vandati ndakutoo kuti zveshuwa munhu anogona kungorarama zvakangodaro and then vange vanga ari makets aindishanyira and then after that vandaenda vavandidedza zvanzi unoenda kuchikoro ndikati aiwa zvanzi unokwanisa here kufamba uchibatsirawo vamwe vana vari kasei varorama neutachiwana mucommunity mako ndikati yes I can. Well, Natasha tichakontinua nenyaya yako at the moment we'll just take a short break and Natasha will continue with her story. Join us. Welcome back. We continue with our discussion and Natasha for Positive Talk. Natasha is 24 years old and adolescent. Now she's a young mother living with HIV, but born with HIV and she's still bubbly. She continues with her story. Saka Natasha isu tuda kuti tinyatso kuzonzwa kuti mupenyu wako life yakazonyatso famba sei kuti tizoti iwewe living with HIV wakashika pakuti utange mhuri yako wakazvifambisa sei the dating process yakafamba sei okay ndingangoti ndakazongotiwo ndichifamba vanasangana nemukomono akandipfimba ndofunga for the first time uno ndakamboda kuzvibvunza ndikati ndoita sei ndomuudza ipapo here kana ndoita sei but as kuti ndinge ndamboempower neafricaid ndakatanga kumudhiga bijana kuti anaisha saka iwo uriwoti vanhu vari HIV ukamuona apa unonzwa sei unozvigamuchira sei bvaanditi vanhu vane HIV theyre just like a dead person vanoraramire chii and then for that time ndakaenda kumba vandanga zvita stress ndikati saka inini ndichaita mhuri here ndichaita sei and then mukomana iye takadanana zvedu vatazosiyana ndadanana futi nemumwe iye akakasika kunzwisisa zvake bva ndamutipa zvakanzi vanhu vai vanongoraramawo zvakanaka vandamuzoti shaini ndichi ndozvandiri ndakangozvarwa ndakadaro and then I just want to encourage vanhu mateenagers vakutanga kupita zvevakomana kana akutanga kupinda padating kuti maintain your virginity ndo chimwe chinhu chekutanga because one thing if a person akakuona usiri virgin anoti haakwanisi kunyatsounderstanda kuti
wakazvarwa nacho oro pane zvimwe zvinhu zvakaita ndofunga mukomana itakadana na I was virgin zvishuwawo bvara nezvo ndazvishuwa bibi ndakona kuti chi uri virgin vandati handisi kuenda kumba kwenyu I ndikutogara panapa ndomagara ndakaita tagara tagara mapamiriwo bvabva vabata zvishuwa waingawo garana nemukomana uyoyo pamba pake because kugogo ava vakazoshaya vatosachigara tega ndichigara ndega saka sister yangu angaroorwa ndatanga chigara ndega saka vandati ini handisi kuenda kumba ndakutotaura landlord kuti chi hapana zvandichaita ndafonera sister wangu ndikati mutura zvinhu handichaenda ndakanganiswa and then after that ndopa ndabata pamuviri zveshuwa saka muna kutomboyusa protection yes papa takuyusa anga asiri kutya kana kuti chii akangoti ndozvazviri ende takaenda kumatest zveshuwa vabuda ari negative but inini the lucky akaita ndekuti inini mapiritsi angu ndai adia very well my virus was well suppressed saka kuti utachwana chao chekuti handizivi kuti zvinofamba sei haana kubvira hake abatira andingakutsanangura kuti ndingakwanzozva zvakafamba sei but we have an unprotected sex taita sex sedu ndofunga ndakabata pamunhu vandamutsanangura zvandambotsanangura vandagara kumba kwake ndofunga nhumbu yapa 6 months it was 2 January 2013 munhu akangoti ndikuenda kuchi kumusha kuda kunoona namama chichichichi ndikati manje nini ona dumbu rangu raita sei rakura kuti ndichiramba ndichifamba asichaita and then bvaaenda ndakatanga ndichatarisira munhu kuti munhu achadzoka munhu achadzoka 7 months nhumbi yapa 8 months and then I go back to Africate ndikati zvinhu zvandiomera zvikanzi saka uda kutiite sei kuclinic for that 6 months ndaipiwa mapills angu mabhodhiro angu ndosvika ndoisa modrop ndobva ndagara my mind ndaiti inini ndikatadza kunwa mapiritsi I'm going to be die nemwana wangu zvese saka wakarega kumwa mapiritsi yes ndakatosiya nhumbu yapa 6 months ndofunga yapa 8 vanhu vaitofunga nhumbu iri pa4 or pa5 vachindiye musikana but yenge yatofamba vanoenda kunewlands clinic vanditi nhumbu iri pachi ndikati handizivi vandibata futi zvakanaka zvikanzi nhumbu iri pachi ndikati iri pa8 bcause mukana wekuti mwana abatira utachiwana hwenge huripo hwakanyanya nekuti handina kubvira ndanyoresa kana kuita go through PMTCT vandapiwa mapiritsi ndopa ndikaswitcha on but wanga uchiregererei nai natasha iwe wakanga wamboenda kuafric aid wambofamba nzira iyi yekuti wanga uri kutoziva you know what ka ndingangoti kana wapererwa munhu wawaida wawaitarisira akutiza and hauna kana any communication yauri kuita nemunhu iyeye ufunga kuti orit mwana ada preparation nhumbu ida kunyoreswa ndida kuenda inini kunozvara one kuchada kubhadharwa mabills ekuti ndaberekera imomo ndochinhu chakanyanya kundibata ndiri nherera handina kwandinoenda bamukuru vangu chocho vange vasingamboda kana kundiona sisi wangu aita vaidza hatidi kuona hama dzechi dzako panapa saka kuti ndichienda kupi ndenge ndangomira ndiri pakati saka handina kuda kushandisa kuti ndinwe mushonga wemakonzi ndakada kushandisa iroro randiri kunwa iroro kuti ndiwane kuti saka pandikangoregedza ipapo hapana chakachinja ndakatanga kutosimba zvakanaka ndakashaya kuzoti zviri kumbofamba sei ndikangoti maybe mwana wacho ngotichi kahwani bvazvarava vandaenda zvishuwa vandatsanangura vandaenda kunewlands ubva vandizondipa mari vandanonyoresa nhumbi yapa 9 months wobva ndapiwa nefirapin yekudzivira mwana but they were not sure kuti mwana uyu zvichabuda zvakaita sei vandanwa zveshuwa nefirapin rerea vandaitwa operation mwana wangu ndakagara for 7 years ndandakwanisa kupusha pepasina way vandagara muchipatara for 2 weeks abhadhira mari yemabills hapana vandagara for 2 weeks ndiri muchipatara imomo saka zvinhu zvakandibva ndadzoka futi kumba ndakutanga kuita maricho ndine mwana wangu neoperation yangu iyoyo and then Africate vayazobudisa chirongwa cheimwe project irikuitwa yedisability HIV plus disability kushanda nevana vane hurema plus vanechi vane utachiwana bvavandidedza mwana wangu neenda tosiya mukakasisi wangu wandotichiuya nemwana hazvitoti uende nemwana kumapatime kana kumaricho vandatonopa wakabva vandidedza vandaenda saka izvozvo for now I'm a CAT community adolescent treatment supporter ndiri kubatsiridza vanhu my young mothers vari kuti ivo isusu how can we pass through this situation ndovandire ndichiencourage uyezve ndichishanda nevana vari positive plus disability ndichivapa psychosocial support tinovascreena toenda kuafricate
tunova vanonikwa tunoita ma meetings edu every Tuesday ma office edu tunovaitira tono kuti mwana uyu problem yari kusangana nayo ndeipi uyezve usangana hungotaura problem ye HIV plus disability because zvimwe zvacho mumwe munhu anogona akudzita hazvo akutondibhowa unonga kubvunza zvimwe zvimatambudziko avari kusangana nawo ari vari mumba kuti chii. We'll continue with Natasha after the break. Welcome back. We continue with our discussion where our focus is on adolescents and HIV, and we have Natasha on the program. Natasha, tiri kuda kumbonzwa zvakare kubva kwauri iwewo. Nyaya yekunge munhu uri kurarama neHIV as an adolescent nema relationships iye zvino zviri easy here to go into a relationship? Vanhu vakateerera story yako, it's almost like zvinotinetsei. Because now at this kutombozwa kuti baba womwana wako wakatizei vakatiza kuzoti uri HIV positive here kuti toti brain dzavo dzakambenge dzisiri kufunga mushe nobva vazofunga mushe vakati hakana maya inda kufamba ini mukutaura nevamwe vana now that we are an adolescent anobatsira vamwe zviri kufamba sei? Well, I can say kuti kuve kudanana na chekocheko datinga ne adolescent is very easy. HIV positive. It's all about you. How confident are you? And then vamwe vana tichishanda na unonya somudzoti mukomana anokuda. Iwo mukomana akuda. Just HIV ana kuti I love you HIV. Akati I love you. Ndinokuda iwewe ana kuti HIV. But confidence dzinouya here Natasha? Iwo uri kutoziva kuti ndiri kurarama ne HIV. Yes, dzinouya zvakanaka. Dzinouya sei? Like zvandikuta kuti tine markets are from Africa zvandiri. Vanhu ivavo ndovanotibatsira kubva from the start kusvika kuti uve kuti wane mukomana kuti vanokubuilda sei confidence yako. Markets anokubatsira zvakanyanya. Ndopa panoti akakuudza haangokudzi nhaso bva atoenda vanoramba vachingokudza vanokuita process yavo vachikudza kuti chirokadai nemukomana zvakadai inai kanditeri kuti ndingadai nemukomana ari positive andikuti haaite anoita but mukomana ari positive nenhaye kuti tiri kurarama tisati neutachiwana bonde redu chairo kana takuita tingave chiri mumba anokudzoti what's the use kuti use a protection tingarishandise chiiwo uri positive ini ndiri positive but ari negative taenda kucounseling clinic andotora inini mushonga anenge anoudzwa kunzi iwewe kuti umaintain your status iri pairi uya maintain iri pairi ini ndiri kunwa mushonga ndofanira kuadia very well. Vanhu vari negative vanozvinzwisisa here even takatarisana nemhuri dzavo chaidzo? Yes, vanozvinzwisisa zvakanyanya because hazvizongoti munhu yes munhu anotanga haatange ipapo kuti uri positive kuti ehe aiwa zvite it's a process ano clinic munoenda moita counseling mese zvoita zvakanaka and then imimi kana mada kuita mwana kwete zvandika inini just accident yandakaita but mada kuita mwana vanotokuudza kuti chiitai mwana inini pane nyaya yandiri kuda kutarisana nayo Natasha. Last week takanzwa ndandina mai ana nemumwe mukomana ainzi Gift nyaya yekumboti munosvika pastage yekuti munombosiya mapirits iwo wazvitaura zvakare kuti munombosiya mapirits rinova iro dambudziko kana munhu ari HIV positive zvogadziriswa sei izvozvo? Tinoda kuti udze mama adolescents tisarambe tichiita that same problem. Yes, as I say kuti ndakambosiya ndichi like izvozvi now ndine 12 years ndiri paart zvinhu zvakafanira kuti mama mukabika muriwo nedovi every day how hate is zvinobhohwa sei ndo zvakangofanana nemapirits but hazvire kuti kana zvadaro uchisiya mushonga that's why makes aripo kuve kutaura kuti mushonga hazvire kuti siya ngazvibhohwe ngazvirwadze but uchinwa and then unyatsomutaura kuti from the beginning like I said nendiri pauche ndikasiya mapirits ndakudzokera back kuuche kuya ndozvida here kana kuti handizvide
unoona mwana achinyatsokudza anonyatsodzamisa pfungwa. Tine matools atoshandisa, tine soldier game, tine our storybook ratoshandisa. Ndiro unonyatsotsanangurira mwana kuti uona zvakafanana neizvizvi uda kuti zvizoitika here mangwana. Ndopaanotanga kudzosera pfungwa dzake ipapo kuti ah, saka zveshuwa. And HIV chero yasapreseka, chero waenda kunoita zvemafaith healing zvako, HIV haiende, inoramba irimo. It's because kuti you are taking your ARVs, that's why virus rako risuppressed. Chero ukaenda kudhara waiti enda unotestwa, but munhu anobatwa ari negative, but virus is still there. Unoona munhu after some months adzoka health yake haichaita, maybe anga ari pa second line, third line inonetsa kuwanika, munhu ye akurwara zvakanyanya. Kuvana amai vanotambudzika nekuudza mwana, kunyanya pane vamwe vanohold information. Ndakambozvibvunza zvakare last week, vohold information nekuda kwekuti vari kunetseka kushaya kuti saka mwana uyu ndomuudza sei, nokuti havasi vese vanokwanisa kuuya kwamuri vachiwana rubatsiro, havasi vese vane access kumakets aya, pane vamwe vasina ende vari kushaya kuti vobatsirika sei kuti vaudze mwana kuti mapiritsi aya auri kunwa, nokuti vamwe vanongoti kumwana inwa mapiritsi aya, mwana atova kuboarding ari kunwa mapiritsi, asi vari kuwanika vachinetseka kuti vomuudza sei. Ungada kuvaudza shoko rokuti? Shoko randingada kuvaudza nderekuti mwana anofanira kuziva status yake, nokuti one uchikura unosangana nemakesi ekuti mwana anonzi ukasanwa kuna maronda uri kubudai anobva abuda, but mwana izvezvo akasanwa piritsi roro musi one maronda anobva atanga kubuda, but hazvizi zviri right. Vanhu vabereki ngatichaureva vana vedu status dzavo, because mwana uyu achakura achapinda murudo, achangena angowira obva aita unprotected sex, asi kuzoti munhu waaita naye zvakamira sei, and then aafecta here kana kuti hapana chaari kuziva. But kuti tichengetedze future yevana, ngative neprocess kuti mwana wangu paasvika apa ndikada kutanga nekure nekure ndichimuudza anoandastenda here, or chete kwatoterawo mapirisi mazuva ano zvaanani, you get to a counselor. Counselor ka ndine nyaya yandinayo sososo. Counselor anokubatsira kuti ukwanise kudisclosera mwana wako status, and then makesi hatiziripa kuti mama nhasi chaiye disclose, tinokupai maideas and then imi ndimuchaona kuti maideas atapiwaya tinomashandisa zvakaita sei. Tichipedzisa chirongwa, Natasha, toda kunzwa isusu kuti ivo vana sevana zviri nyore here kugamuchira status kana ukanonoka kuudzwa, kana kuti ungati zviri nani vabereki vaudze mwana ari ne 6-7, nokuti takanzwa last week vana vachitaura kuti Gift akati akaudzwa aine 6 years, mai Natasha vakati vakaudza mwana wavo aine 8 years. Zviri nani ndezvipi kuti umbomira amboti kure, kana kuti kumuudza ari mudiki wofamba naye rwendo irworwo, from your own experience? Alright, ndingangoti kuudza mwana achangoti yarokei zvinenge zvakakosha, nokuti mwana mudiki kazhinji kacho anokasika kugamuchira kuti zvakamira so. Kamuza kuti piritsi rakamira so, unodai, mwana anokasikira kugamuchira. Like kuti unogona kuudza mwana ane 15 years, mwana iye anokudzwa kuti maybe hamuzivi futi mamuudza audzwa nakansela, anotanga kubvunza mama munonditrusta here, obva ati ehe. Inini ndinokutrustai sei mimi makatuma stranger kuti andiudze my status? Ndopanotanga kuita maconflicts mumba kuti mwana ari kudhonza neuku uya kudhonza obva tini hanichada kutonwa mapirisi. Ende dambudziko nderako mai kuti mwana akarwara iyeye uchaenda futi kuchipatara uchada kunorapisa mwana iyeye, ndo dambudziko. But kwaudza mwana achiri mudiki akava kusupport group, anotanga kudzidza achisangana nevamwe vana achidzidzawo, mwana chaasangana nachoko osangana nachoko osangati hoo, saka ndinotorarava kaini kasaka ndototodaidai kaini, zvichitofamba zvakanaka. Dandikuudza mwana ati kure. Well, that's all we had for you for the last 2 weeks, where we were looking at the issue of adolescence and HIV. And I'm sure one issue that parents were grappling with, the issue of disclosing to adolescents. We heard last week, we heard again this week, and let's walk with our kids step by step. Vachiri vadiki vari kunwa mapiritsi, ngatisavanyeperai kuti mapiritsi emudumbu, ngatisavanyeperai kuti mapiritsi emusoro. Mwana ngaatoziva kuti mapiritsi andiri kunwa aya ndehapi. Ndozvichakonzera zvakare kuti tiite overcome machallenges aya atawana, ekuti vana pavanotena into mateenagers vanomboita kanenge kamusikanzwa kakuramba kuchati inini handichada kunwa mapiritsi angu. I'm sure as parents we've benefited a lot, and we
we now in a position to know and to find ways of how we deal with our adolescents who are living with HIV? And I'm sure for adolescents as well, when we have our fellow colleagues at school or at work whom are living with HIV, we know how to best work or walk the way with them. Until we meet again next week, goodbye.